right vazukuru ka nyaya iri panapa ndeyekudaiwo. Kana ukaona kuti zvoni waundurwa nemunhu wauri kunetsana naye ndoda kuti unatsoteereresa muzukuru anditi, natsoteereresa strategy inoshanda. Waundurwa kupinza busy anditi. Ukada kuretaliata manje kumunhu iye iwo zvaunoita ka tsvaga ex-boyfriend kana kuti ex-girlfriend kana ex-wife kana ex-husband yake, waitsvaga ukaiwana ka wowirirana nayo stereki, mawirirana kusvika pakutorwa maselfie muri meze makahengana pamamwe muchitsvodana, wobva wasvika pauno maposta pasocial media, pangava painstagram, pangava pafacebook, mumawhatsapp achiseculata maphotos anditi. Wadaro rimwe zuva wobva wanatsomutaimira akagara panze wodarika nepamaraini pake ka makahengana mokupfuura nepamberi munatsoita zvekutsvodana vazukuru anditi. Ukadaro ka unenge wawachisa munhu anopinda chando, anodhiniwa zvisingaite. Mazvinzwa ka? Inzwai ka nyaya yangu ka. Ndine nyaya yangu pamberi apo. So kana ungosati subscribe to this channel ka, I kindly ask you to subscribe to this channel muzukuru, because panonakidza, hapanofaya anditi tinotaura nyaya dzinonakidza. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video ka, you will be notified. Anditi muzukuru wasekuru, nema-comments enyu tinomada, nema-likes tinomada futi anditi vazukuru. Boss channel ino ndeyenyu, haisi yangu inini, ndeyenyu imimi vazukuru. Kune vazi vakasubscribe, thank you very much. Vasati vasubscribe, vakuzosubscribe, thank you also very much. Nevari kuramba vachiona mavideos, thank you so much. Handiti, right, inzwai kanyaya yakaitika. Sekuzwai kweduka, anonzani Prophet Passion Java, ari kunetsana naMaititi, havachirunetsana, havachirundurana. Vachirundurana, manje vane chimwe chavatokanda futi Prophet. Vachiratidza kuti vari kuwanzira Maititi, vachitaura zvangu vachitaura, handisi kuda kutaura hangu nezvazvo pari zvino, tozoibata panext chapter handiti. Right, so nyaya iri kuitika ndeyekudaiwo vazukuru yandoda kuti ndikuudzei handiti. Nyaya ndoda kuudzai sevazukuru vangu imimika. Anonzani Prophet Passion aundurwa na Maititi wakamundura ka, vakamuti ritualist, vakamuti hana chunhu, zvino nezvino mari yemupiro, muri kuizwa nyaya yachona ka. Prophet wakabva arespondawo achiti sorry. Gare obva azoti aiwa handina kuti sorry, ndakatumwa nani? Ndakatumwa na bhuru wake Mudiwa ndiye right hand man mazuva. Mudiwa ndiye ari padhuze mazuva. So after zvadaro ka, Prophet akabva atsvaga imwe strategy, obva atsvaga Zizo, obva ati Zizo pane mashows ake anoita magaramumba menoti yeku-UK inonchi, obva achi-involva Zizo pashow. In fact obva amu-include palist yema-artist achanga achi-performa nemusi weSaturday kupi ku-UK. Maititi zvinova zvinhu zvinenge zvisina vabata zvakanaka, nekuti vakabva varespondawo ipapo vachiita sekufarira, sekunyomba Zizo, vachiti umupewo mari yakawanda po Zizo anga apera. Obva watoisawo karequest kekasonga vari kuda kuti kaplayiwe nani naZizo, kafavorite kavo. Hamene kuti zviri genuine here kana handiti. Nevanoanalyzawo ka vamobva vati aiwa Maititi vari kutoratidza kuti wabatwa zvingaiti, zvavarwadza handiti. Vamwewo vachiti handizvozvo, masupporters haashaikwa anenge achiti vagona handiti, vanhu right. So ndo strategy chashandiswa nani naProphet Passion Java. So pashow apa pari kunzi ndafara because vanhu vandafarira ka ndiDecibel naEric Knight. Munozva kuti tichakura ka vanhu ava vakati entertaina zvisingaiti. Eric Knight paEzomugidho aiti akabudikira naJohn Piri wakataura soka hanewo wainatsonzwa kuti Ezomugidho nemusi weThursday ka mazuva achona yaifaya, zvaiendeka nana Eric Knight handiti. Also naDecibel vachaimba naruva rangu dai waiziva handiti. Neikamanza pane mamwe madhara asingade kukura vairova nana chido
dai hanzi chiko dai zvaibvira waindipa rudo rwako something like that, anditi ndango ndingoitawo ndingotsvagawo umwe 1 2 twandirurangarira. So vanenge vari ikoko kuna Zizo, so akaZizo arema bhozi atopinda pa playlist pachiko hanzi play atopinda akwana pamamonya nekuda kwokuti ndi-X here kana kuti ameno. So imimi, what do you think ne-strategy rushanswa na-Prophet Passion? Anditi, what do you think about the strategy which is being used by Prophet Passion Java? Anditi, so musakangana kuti pama-comments nema-likes muchitiudza kuti muri kufunge. Anditi, ndo nyaya ndati ndingokudonhedzerai chatiri kusangana nacho vazukuru. Anditi,